chapters. Anti-corruption chapters, Chimborichi, anti-corruption chapters are community level committees that will be working on issues of awareness, kupanana information, yekuti corruption inomangarwa kupi, nekuti vamwe vari kuti tinazvo asi hatizivi kwekuenda. Nekuti ofisi yezaki irimo Mamtare kunamba 33 handidi pana apartheid. Asi mumwe munhu anoti kure handikwanisi kukuenda. Asi tikanetane ma-anti-corruption chapters pa-village level, pa-ward level, taakuziva vanhu vatinoshanda navo, vatinenge tiinavo everyday, vachishanda pamwe chete nehurumende, neofisi yaMujiti, nezaki, tichitaurirana, tichidzidzisana kuti kana maenda panhamo, handiti mufundisi vanamata izvozvo tasangana pano pamusangano. Tikava panguva vakanamata handiti vakamirira ofisi hombe yekudenga, vepati vari pano vanotomirirawo pati, vamwewo varipo vemadzimai vanomirirawo madzimai, nditi mayouth vachimirirawo madzimai. Anti-corruption chapter ichimirirawo kuti kana muri panhamo hapana chakamboshata kuvapa mukana sadza rakuda kupakurwa kuti pamusoro ivari kumabhodho musangoti kwenyu kwevamwe ka1 tatoedza kuenzanisa kuti vanhu chikafu chikwane, tirege kuzotukisa varidzi vemusha. Kazhinji tichibva papati kana panhamo tichipopota asi chikafu tanga chiripo, asi magohwerwo aitwa zvinhu zviripo zviri kuuya ma-inputs, they are coming. Tobva tichipopota pamusangano wanga uchigohwa ma-inputs, but it's because of the distribution criteria. So anti-corruption chapters will be working with ma-committees anodistributa nevashandi vehurumende vachiona kuti ma-inputs auya ari mangani, auya ari matsaga mangani rori, razorudzirwa zvakakwana here. Muchionesanawo tiri munharaunda kuti zvanga zvakanaka vadikani, hapana kana padiwa. Kana paine panoda kugadziriswa, anti-corruption chapter inosumukawo yotaura kuti vadikani, rori redu rasvika, zvarasvika rine matsaga 100, zvasvika ari 100, ofisi yaMujiti yati tichapa kune shirikadzi. So musachema kana kugunun'una nekuti vanhu vachapiwa, vanhu vasanangurwa tikazvinzwisisa. Iwewo kana usiri shirikadzi wazoona washaya, uri kuchemeiko nai mai, muri kukwana here ipapo? Moteererawo zvataurwa neanti-corruption chapter ino. Chirongwa chauya nezaki tachitambira zvakanyanyisa, nekuti vanhu vemunharaunda vanga vasingazivi kuti zaki tinayo mudhuze muno, vaishaya kwekuti nyaya dzinokwira sei. Saka pari zvino tinovimba kuti huori hwese hwaiitika munharaunda muno hwakunopera hwese. Chirongwa tachitambira zvakanakisa nemaoko mairi, tinotenda nyasha. NaMujiti wedu atiunzira chirongwa ichi munharaunda muno, ndatenda.